wakarova zizi rangu. Ndiri kutoziva kuti ndiwe wakarova zizi rangu rakauya richiripota. Zizi rangu wakarirova rikaguka bapiro. Saka iwe nyaya yandinayo panapa inhau yekuvata ndichitsunywa mwiri wangu pamba pandakanga ndichishanda sahead boy mufudzi wemombe. Kutsunywa mwiri. Tinokupai chirongwa nhasi tiri kwenyu. Muchirongwa ichi tinonzwa nhoroondo dzehama dzakasiyana-siyana dzeupenyu. Makapindwa namo, mumwe macho mune makata, mumwe mune materu, zvichisiyana-siyana. Zvimwe zvinofadza, zvimwe zvinosuvisa, zvimwe zvinosetsa, zvimwe zvinoshamisa, zvimwewo zvinotopa hasha. Asi zvose izvi tinozviita nedonzvo rekusimudzirana pamweya, kudzidzisana, kurayirana pamwe nekudzorana. Chirongwa ichi chinowanikwa pano paUtindi TV. Kupedza zvose chingogara wabaya subscribe, wolaika, woshare kuti zviite zvakanaka. Ngatipindei muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Right, baba makadini? Ndiripo zvangu baba, makadi yenyu? Nhasi tiri kutaura nani kupanapa? Vamuri kutaura navo vanoitwa Gift Angana Raza. Tipei tizwe baba. Nhasi tiri muchirongwa, nhasi tiri kwenyu, tauya kwenyu takushanyirai kuti timbonzwa kuti mwatinofamba namo muupenyu umu ndezvipi zviri kutora nzvimbo nezvakaitika nemwe takapukunyuswa naMwari. Zvinochemedza, zvinofadza, zvinosuvisa, zvakasiyana-siyana. Imbotipai tinzwe nhasi tauya pano. Ndinokutendai zvikuru. Zvamunoona vanhu kwatinobva nako kuti uzosvikawo pachidanho chinenge chiri nane kana upenyu huri nane, kwaunenge wakabva uko kunenge kwakaoma dzimwe dzenguva. Nyaya yandinayo panapa inhau yekuvata ndichitsunywa mwiri wangu pamba pandakanga ndichishanda sahead boy mufudzi wemombe. Kutsunywa mwiri. Kutsunywa zvekuti mukomana wandaivata naye hazvaitomboita zvakanaka. Taikusvika pakurwa. Muchifunga kuti ndiye ari kukutsunyai? Ndo wandaifunga kuti ni mukomana uyu uri kunditsunya pamwe haandidi pamba pawo. Ndo nhau yandiri kuda kuti rondedzerei. Asi ngatichiendai munhau yacho tizwe kwayakatangira kwacho. Ndingangoti ndichangopedza grade 7. Ini baba wangu munhu akanga echiita zvekudhiraivha mumapurazi muvarungumu. So baba vangu vaiti kana mwana echinga apedza grade 7 kosi yavo yaaigona kuitisa mwana eidha kutorwa kuenda kupurazi kudhiraivhawo matrakita muvarungumu, kana kuti iwe semwana usingazvidi unogona kutoti chiregaiwo ndichingotetereka nenyika ndichitsvaga basa rekufudza mombe rinove basa randakagara zvakanyanya mudzimba dzevanhu ndichiti apo senze. Saka nzvimbo yakaitikira nyaya yandiri kutsanangura yekunonzi kupachapwanya kuchivhu. Ndakawana basa zvakanaka pamushapa paina mai nevanakomana vavo vaishandawo kunana Harare uko, nemumwe wesaizi yangu roti anga achangotangawo form 1. Ino pazera iroro izera randaifanirwa kungewo ndichitangawo form 1. Saka taiti nguva dzeusiku dziyaizi takavata, indaingonzwa kutsunywa mwiri wese. Saka ndaishaya kuti chii, ndomuka ndoudza umwe wangu wandee ndakavata naye, iwe chamwa uri unditsunyirei? Kuti ndambokutsunya papi? Toguma totoita zvibhakera kutorwa. Uri kundinyepera ine hanaombokutsunya. Iwe kana usingandidi panapa udza vabereki vako kuti uyu handimudi pano, pamwe pane zvandiri kushaisha, zvandiri kutadza zvisiri kuenderana newe, asi vabereki vako vanondida. Saka ini ndaive munhu waienda kuchechi dzechipostori dzeidzi. Nditoriwo neshamwari yangu yandandinayo yaishandawo pamwe. Saka chechi yatainamata yainzi Zviratidzo. Chechi kwataienda. Nyaya yandiri kurondedzera inyaya yakaitika zvekuma 2001 tichikurangarira kudaro. Saka rimwe day takaenda kuchechi neshamwari yangu iyayi. Saka tiri pachechi kudaro, pane munhu panguva yekunamatirwa kwevanhu iyayi, chechi changopera vanhu toti uyai tinamatire, vanhu ichinamatirwa.
indaiitawo zvechiprofita nguva iyoyo kana nanhasi zvichiri mandiri. Uyu shamwari yangu wanga ari ndandishatoda kuzobvunza kuti muchiri kushandira here, nekuti vanhu vanogona kuda kushandirwa kavari kukuonai patv. Kana pano pandiri panapa vanouya ane nguva yekuti vakaungana munoti hezvo kana nebasa chairo musadaro zvinombouya. Saka chimwe akati muendai kunyaya yedu. Saka ndo zvinhu zvaingoitika panguva iyoyo. Saka tiri kuchechi, tapedza chechi pane nguva yekunamatirwa kwevanhu. Saka takatanga kunamatira vanhu, tichinamatira vanhu. Saka pakazoita vamwe mai vakabva vahaka mhepo tiri mukunamatira muya. Vakarara vataura icho neicho. Saka vanhu takati chitombonyararai zvekuimba tinyatsokunzwa zviri kudii zvekutaurwa nechitsina nemunhu. Saka ndo chitsina. Saka akatanga kunongedzera uyu mukuru wangu uya muprofita mukuru. Zvikanzi iwewe muprofita mukuru ndeupi manje? Pane umwe wangu waishandawo mudunhu rimwe, taingoshandidzana mudunhu wese mamuri vakomana vebasa. Tiri vakomana vebasa tiri. Iwewe wakarova zizi rangu. Ndiri kutoziva kuti ndiwe wakarova zizi rangu rakauya richiripota. Zizi rangu wakarirova rikaguka bapiro. Saka iwewe ndiri kutokutaurira kuti muno unobva uri box iwe. Unotobva uri box. Saka hatakati idambe. Kuti zvavanhu vemamhepo ava haakana. Saka akatombozowana nguva yekuti nyaradza kuti nyararai vamwe wangu vatosvika. Apa nguva dzanga dzava zvekuma10 vamwe wangu vatosvika panzvimbo izvozvi. Ati vamwe vako kudii? Vanze vatouya, nyararai kani tinodzikwa. Saka takaramba tichivhunza vamwe wangu wauri kutaura ndivanani. Zvikanzi patori isusu mugrupu redu tiri vanhu 8. Zvatiri 8 tine munhu womurume 1 vatori pano, vatosvika pano, vatoziva kuti ndiri pano. Saka kuuya kutonditora, tine rwendo rwatinoda kuenda kunharira uko. Kunharira ikoko kune mwana akafa ikoko nezuru, ndo watiri kuda kodya. Saka ndikaonekwa ndiri pano, zvinotondishatira, ndinototongwa. Kati manje isusu zvako nevanhu vako hatina basa nazvo. So takada kutanga kumubata zvakati zvandiri kutokutaura fanika kana uri sewe kuchireva ini manje. Tikati kudii kwacho? Haundigoni bauri pwerewo, haundigoniwe. Akaridza chikwee kuseka chaiyo, kutombomira akabata muchuna akanditi ndee. Iwe kana kari kamudzimu ende kuti titi chiprofita, kana kari kamudzimu kekumba kwako. Ende dai takaziva mutupo wako iwewe, hatingadai takakubhobha. Unoziva here iwewe kuti nguva dzese dzaunenge uchirwisana nemukomana wekumba, laki yacho mufunge mukomana uyu akanga atoendawo kuchechi. Vabereki vake havanamati chechi yandainamata, vanonamata Methodist iya yaiti zvechiprofita. Asi musi wacho iwo mukomana uyu wakatoendawo kuchechi kwedu uko. Kanza zvaunenge uchirwisana nemukomana waya muchirwa muchiti uri kunditsunya, uri kuzoda noni. Unofunga uchiti ndiye anenge echikutsunyaso. Ipapo ndakachinyatso uchiteya nzee kuti munhu uya chikudzanya zvinenge chitoda kutotaura nyaya chaiyo. Uya mukomana uya wateererawo. Tisu tinenge tichikutsunya. Aikaka. Tisu tinenge tichikutsunya patinenge takutakura. Takuda kubuda newe pamusiwo. Unobva wapepuka. Saka kupepuka ikoko ndo kutsunya kwatinenge tichitoita. Kuti uri kuti uri kupepukire. Okay. So mukomana uya akasumuka panga pakagaramo, akasumuka nehasha kuti ake kuti arove munhu uya akabatwa. Kuti haiwa hasiye bahona ndezviri kungotaurawo. Saka zvadaro takazonyengetedza munhu uya kusvikirwa. Saka iwe umborani iwe? Kanzi ndikutaurire zita. Ini ndakuudzai kuti kwa mwangu watori panza. Eno ari kutoteerera. Kati haiwa kani. Taura tinzwe. Kanzi ndakuda kuenda. Asi isusu izvozvi zvichitobva panapa tinopinda murusero. Rusero runonzi ane kazita kechirungu kaakataura mhano. Kazita kechirungu kaakataura.
anzi asi anodhiraivha ndiye murume uyu akangorova rusero irworwo 1 minute tinenge tatosvika panharira apa here apa nharira yacho kubva panzvimbo yatayo is almost zvekuma 40 k's asi iye waitaura kuti pa1 minute tinenge tasvika. Saka wakazotaura mazita evanhu vakadzi vairi nemurume iyeye, asi pavakadzi pava akataura mai vepamba pandaishanda. Saka uyu mwana aizvinzwa ende ndo paakabva aziva kuti saka mai vangu kuti asvikawo zvitaura hazvitauriki. Saka takazongobva pachipaya chechi yapera, munzira ndo yakanga iri nyaya neuya auri saka ndizveri shamwana ndoto saka ndizveri ona saka taimborovanirani. Saka vehama ndo nyaya ndakasangana nayo, nyaya yekuti vabereki kazhinji mwana apedza grade 7 wongosairirwa kunge mombe mashanga. Zvinhu zvakaoma. Ndotsaona hombe yandakasangana nayo yakatozoti ndasvika kumba ina hana uzombokwanisa kuti ndigare pamusha ipapo. Abva ndati ndipei twangu. Ndo nhau. Saka kureva kuti pamusha apa paine zvapo. Ndo chokwadi. Pakatakura. Pakatakura ichokwadi. Nekuti munhu uyu wakabva anyatsokutaura isaivata muspeya. Akanyatsotaura kuti mubhedha wamunovata makaisa musoro makatarisa kuwindo. Ndo kwamunoisa musoro. Iwe unenge uri kudivi, uyu anenge ari kudivi. Saka pane zvekudzidza apa pastori yenyu baba. Chokwadi vana vanoda kuti mubereki anga ari padhuze nei. Kune shona inoti nzowa iremerwi nemushinga wayo. Chokwadi. Ani muri kuona kuti nezera racho mwamangu mungori mwega makuti indodha yatsibonera pamuri mwana mudiki. Asi toda kutenda Mwari kuti Mwari akakurwirai, nhasi muripo. Ndiripo. Nhasi muripo. Saka Mr. Laza ndiri kuona pahuma apo chimbobvisai Hetiton. Chokwadi. Apo pakada kufanana nehuma yangu yakazoti sarirei hayo ndakamborovera nedombo. Penya apo itsaona ere kana kuti chii chakanyatsoitika, mungatitsanangurira here tichipedzisa nyaya yedu. Munoona inotozoita long story zvechokwadi ndichibatanidza nayo kuti zvinhu izvi zvingori zvinhu zvimwe chete. Saka ndazobva kuya uko kubasa kuya uko taakupfuurira mberi kusvika huma yazoita ndakadzoka pamusha. Ini primary level yangu kubva grade 1 kusvika grade 7 ndakanga ndisingatorerwi number 1. Ndaingoita number 1 kusvika ndipedze. Nguva iyoyo kwaive nema2 subjects aya ndakatobuda ne3 units, 2 kumaths, 1 kuchirungu. Saka mukoma wangu ndine mukoma wakababa mukuru musoja wakachizouya pamusha ndabva kubasa kuya uko. Ochivhunza baba namai kuti imi mwana uyu ndaiziva echigona stereki makadii mwana uyu zvakangogara. Anzi takashaya mari yechikoro. Anzi kana inini mwana uyu ndakumutora ndiende naye kumusha kubocha kugwindingwi. Zvechokwadi the following day vataura nyaya takachitozoenda kubocha kuya. Tasvika mukoma handina kuzototanga form 1, handindaenda kuguma grade 7 apo. Ini nemwiri wangu munhu sezvamuri kungoonawo kudai ndiri munhu akati rebe, ndaive nemwiri wakati so pfungwa dzangu dzakafunga kuti nditange form 1 inini. Kana zvinonyadzisa, ndamunhu mukuru ndobva ndatanga form 2. Form 2 iyai ndagara. Saka dambudziko rakazoitika nderekuti mukoma vaidzoka kubasa most of the time vanenge vari kubasa. Ini ndiri pamusha namai guru nezvivana zvamukoma zvivana zvangu zvazvichiri zvidiki. Saka mai guru vakati rimwe dhei mukoma vadzoka kubva kubasa vakaenda koudza mukoma kuti baba munini ava vari kuti mai guru zvadii kuti tidanane. Zvandisina kana kumbotaura nezera rangu nerarawo hazvaimboenderana. Saka inini baba mwana munina wenyu panapa handichamudi. Ngatobva kana mati munina wenyu unoramba ari pano motomuvakira kitchen apo mangu mukitchen umo no. So mukoma wangu wakada kumbokamufota mukadzi wavo ukonda akungochemawo kuti mai zvambozodii kwezvi.
saka mukoma wakadzoka kubasa asi nyaya havana kuipedza. Saka sezvineiwo semunhu angati kure taiti manhero aya toita munamato, saka ndakangoti kuti nditi ichokwadi chakaitika ipapo kana kuti ndezvandakafunga here handichaziviwo. Saka ndakaita sekunge munhu asvikirwa usiku ihwohwo, mubudirwa kuya kuya taita munamato. Takuita semunhu ane mhepo, mwana unge abve pano ura utourawa panapa ngaatobva. Ndimi mwakudaro mwasvikirwa mai. Saka zvakati zvapera izvi vaiguru vaya vaibhilivhawo zvechokwadi nekuti zvechiprofita zvangu zviya zvanga zviri mandiri. Saka vakabhilivha kuti izvi chinenge chokwadi. Saka vakandiudza nhau iya kuti ndozvadii zvaitika. Saka imi bamunini zvechokwadi panapa kuti mugare panapa hazvidii hazvitoiti. Saka the moral day indakaenda kuchikoro ndobva ndaenda kokopira nyaya yangu kuna headmaster vainzi vamuberekwa. Saka headmaster vaya vakatambira nyaya yangu vakati very sorry Razayo. Ipapo ndatoitwa head boy pachikoro ipapo nekugona kuya. Saka iwo zvoita iwo Razayo zvotoita pane hama yako yaunoziva here iri padhuze. Tikati kuna baba munini wangu vanogara kuGwindingu anzi takukupa bepa iri, baba munini wako ngavaende kosaina. Kana vari saina kureva kuti vanenge vatendera zvatiri kuda kuti tiite newe pano pachikoro. Tikati zvakanaka. Saka ndakaenda nebepa riya. Baba munini wangu semunhu aiziva nhau iya ndakaitira namai guru vakasaina chofu chofu. Ndobva ndadzoka naro kuchikoro. Kuchikoro kuya obva vati zvanaka iwo zvauchaita panapa nyaya yedu ndeyekuti tisu takukudzidzisa sechikoro. Ndakanzwa mwoyo wangu kunyevenuka zvikuru. Saka chikoro chakandipa imba 5 roomed house. Ipapo mauniform everything zvese zvaidikanwa pachikoro ndaandangopuhwa nechikoro. Saka munongozivawo zvekuti zvahead boy ka munhu mukuru. Vana vese vakanaka vakadi ndakabatwa neruchiva zvokuti pachikoro apa ndaidanana nevasikana vanosvika kuma7. Vasikana vakomana here muri form 1? Ivo vavo ndaenda form 3 manje first term yeform 3 ndakudanana nevasikana ava ndiri head boy. Chingodaro. Saka kusvika ndapedza form 4 ndiripo. Asi izvi zvekudana nyaya ndinoda kurondedzera ndebundo ramandibvunza iri ndati muzive kuti kwandabva rine nhorondo. Saka zvadaro ndaimbobatwa nezvirwere zvinana sikizvi vakomana. because ndaiti kuvasikana pachikoro vamwewo mvana ukodze kunzou. Vakoma ndo zviya zvatambotaura kuti mwana anoda kunge aine guidance yevabereki. Zvakaoma ingaita kunge story yandiri kutaura zvinhu zvakandikoshera izvozvo. So zvadaro ndapedza form 4 iya. Handiri maonawo vadzimai vangu vari panapa. Vadzimai vangu ivava vanga vari mukategori yevanhu vandaidanana navo vakawanda. Saka zvakachizoti rimwe rezuva ndaidanana futi neimwe mvana yechikuru. Nonga yanga yatondisiyawo zvekuma7 years 8 years difference. Shit. Saka munhu aindipa rudo rumwe rwokuti ndikakombeya zviri ukuku ndoona kuti mai ava munhu zviri chaizvo nekuti anga ane experience. Exactly ndizvozvo chaizvo. Munhu akambopinda mubaka. Saka vakazoita clash itwa zvekuma past 5 dzekuira kwezuva. Nditori nemvana yangu iya pashopu ndaanda kutengesa. Chikoro chakazondapedza kwakundipa taki shop. Ndakutengesa ndiri mushopu. Garden remuriwo ndaanda kumanage shop yechikoro. Ndaanda kutengesa imomo. Uku kugarden rechikoro chimaneja kumabroiler project yemabroilers nemalayers ndaimaneja futi ndichiona masales almost everything zvaipapo. Saka mari ndaingoti nguva yandinoisubmitawo ndidiyo ndichizoisubmitawo. Saka ndaienda munhu ane kamari kutotengawo tumatv kuchine mablack and white aya. Saka vasikana vakachizowanda nemvana dzichibva dzachizonyanya kutowanda. Saka hepano ndina mvana yangu iya ndataura yeye ndakukurondedzera yamai vadzimai andinawa. Saka vakazoita clash
vaita kilashi pakapopotedzana pakarwiwa. Inini kwakuchifunga manje kuti ndingachiendererawo mberi ndichidanana nemvana ndichisiya getekete rakadai wesaizi yangu. Saka ndakabva ndasiyanawo nemvana iya. Asi mvana iya akanitaura kuti uchaona. Iwewe hazviperi mushe uchaona. Ndati shamwari zvapera ndo zvazvitongori. Saka ndakasara ndina vadzimai vangu vaya. Kuchiedza kunze ndakafuma ndine bundi ramuri kuonesa. Vakomana. Kuchiedza kunze ndakafuma ndine bundi asi risina haro kukura sezvamuri kuona izvi. Bundu iri rakatanga riri diki. Madzimai vangu andana vototi ko makanzwiko nezuro imi kuti ndepamaitinunudza here. Ndati handina pandakambobondera beni ndokabata kudai kanhu kainkunungofamba ichidii. Ndati pamwe pana zvakaitika kachadii hako kachapera. Saka takatora nguva kari kungoramba kechikura. Ndobva ndachizoendera munhu uya ndikati iweka iwe shamwari handisi kunzwisisa nenhau yechinhu ichi. Akanitaura kuti ndakakutaurira kana usina kudzoka kwandiri inini izvi hazviperi mushe. Ndati shamwari ungandidaro here. Saka ndakada kuzama kumunyengetedza. Nyaya aitotaura aitoti unotondiripa nemombe. Kwakuona kuti nenguva yacho mombe yacho ndaiwanepi neeji yangu nezera iro hapana. Saka ndakachizongororana nemukadzi wangu undiro riripo. Ndakachizotrayawo kuti ndifambe mune vabatsiri. Ndonga ndakafamba kun'anga dzinogona kusvika kana kuma5 dzinosvika. Nevamwe vaiuyawo vakakura vechindiona ndisina chinhu ichi. Saka pane pandakachizoenda munhu wakandipa mushonga waakazorera apa. Obva andimonera nejira jena. Pa5 minutes ndakasvetuka baba. Pa5 minutes bedzi mushonga waipisa kunge moto. Uchibva watondisura kuisa ronda ipapa. Asi zvadaro ichicho chinhu chibundu ichi chakadhisolva kwakutodzika kwakuya kwakukavha ziso rangu rese kudai. Pakuvhara ziso kudai. Ndakuona towesena situation. Ndakuona nejira jena vakatowesena. Saka ndakagara ndakadaro nonga mwedzi wese ndakavharwa ziso iri rakadai. Kubva zvazongodzoka uchizotanga zvekudzokedzana. Right, pane pandoda kunzwa Kavaraza. Mwati mimi uyu akanga achida kutoripwa nemombe. Kutaura kwake waiti here kana mukamupa mombe chaipera chibundu? Iye kutaura kwake nefungidziro dzandakanayo kuti uyu munhu wandakanga ndingori naye ende pakanetsana vanhu vairava chinhu chakafuma chapo. Saka ndakatoziva kuti ndiye. Saka potsese mishonga yake nekuziva hake. Pamwe dai ndakamupa mombe. Pamwe nanhasi kana achiyo pamwe ndikaenda pamwe unogona kungozvioronora chinhu ichochi. Handiti? Right, nyaya yenyu iyi yekupedzisira yekuwanza vasikana. Mune here zvamungada kutaura nhasi mwaababa? Mwaanewo vana. Mungada kuti chiku vana vezera vanga vane chizera chamamuri muine more than 7 vasikana? Ichokwadi ezvo mukatarisa pamba pangu panapa baba. Mumba mangu makashongedzeka. Ichokwadi? Ndiri kutaura nyaya yebackground yekufudza mombe kwandaita kwaya ndichizotsunywa ndichizowanzawo vasikana apa ndanga ndichiri muzera diki. Nyaya ndikakurudzira kuvana. Ende ndingatotanga kuvabereki kuti vabereki kana makabara vana venyu zvezve zai kuti vana venyu vane kodzero dzavainadzo. Endesai vana venyu kuchikoro muvakudze zvakanaka vasasangane nemamwe masituations akaita seandakasangana nawo. Kuvana nhau dzevasikana especially izvozvi nguva yatakurarama nayo kwane chirwere cheHIV. Ende tisai tatombomhanyira ikoko indati ndaibatwa nemasiki. Ma-STD aizaya ndo ari kukonzeresa kuti edzi iveko. Makenza ako apararira izvozvizvi inyaya yezvirwere izvozvizvi. Saka ndinokurudzira vana vechidiki kuti please kana musati masvika pazera rekuti mungatambe nevanhu vevakadzi kana imimo vakadzi vasikana vechidiki musati masvika pazera rekuti mungade vakomana zvebonde siyana.
siyanai nazvo. Munhu ngaakure. Itai kuti no to sex till age yako yadini. Munhu ngaadzidze. Akure. Ichokwadi. Ozotanga zvemba. Yes. Especially vasikana vamwe vari kuzoregreta pamberi apo. Ichokwadi. Angoitwa yese because chakunetsa ndechekuti vanonyepa kunga vari kudanana kunga zviri kuita but pavanozotorana pamberi apo otanga futi kuitwa chikorobho chitozi hauna kudzidza zidofo iri asi mubereki wake anga itomboda kumudzidzisa kuti aende kuchikoro. Yes, ichokwadi. Ani muri kuona saka zvinotirwadza manje kana uri mubereki mwana anofanira kudzidza orumuka okura ozotanga life yake arongeka mukomana atone tunhu twakewo kana even musikana ane tunhu twakewo saka pane zvekudzidza pastori yenyu Varaza. Ichokwadi. Atinotenda Mwari zvikuru nemukana wamati panenguva yekukurukura. Aiwa, ndinokutendaiwo zvikuru. Mwari akuitirei zvakanaka. Ndatenda zvangu. Thank you. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba baganjanda uyai kane muone.